tasangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Munyaya yarwadza, nyaya yasiya moyo yakatsemuka kuno kubudiriro. Nezuro manheru mukomana aifamba neshamwari yake akaona shamwari yake achiwira mugomba riri papapo. Pakuzoshedza vanhu kuti abatsirwe, vanhu vauya usiku. Mukomana anonzi Victor Kazembe anozikanwa nevanhu vazhinji saCoach Rambo auya panzvimbo ino yakapinda mukati. Kupinda kwaaita achitsvaga mukomana anga ataurwa kunzi anga anyura, achiburitsa mutumbi wekutanga. Pawadirwa mvura vaona uri mutumbi wemunhukadzi. Zvava zvashamisa vanhu. Achipinda kechipiri akaburitsa zvakare umwe mutumbi wemunhu murume. Aburitsa zvakare umwe mutumbi wemunhu murume. Mukomana uya akanga ataura kuti shamwari yake yanyura, akataura kuti handiye munhu waanga achifamba naye. Kuzopinda paaita kechitatu ndipo pavaburitsa shamwari yemukomana uyu. Zvinova zvinhu zvarwadza vanhu venzvimbo inoi, nokuda kwekuti pauya vanhu ava vanga vachifunga kuti vari kuuya kuzobatsira munhu mumwe chete. Tataura naiye Victor Kazembe uyu anozikanwa kunzi Coach Rambo ati zvanga zvakaoma pabasa rese raanogara achiita ranhasi ranga rakamuomera zvakanyanya, asi nechido chaainacho aramba achipinda. Ngatinzwei Coach Rambo vachitaura. Tabuda kudaro ndati ndipechi tambo ndichirimo kudaro vanhu vandipa imwe tambo ndandase ndasungirira munhu ndambata nemakumbo ndamusungirira maoko ndobva ndabuda ndobva wazoburitsa bhodhi ichibuda ndopabva watora mvura ndobva wadira bhodhi. Saka mukomana angachiidentify abva ati asiri munhu ndandinaye. What's the reason why we came? Mukomana informant aona munhu achiwira live and direct, but munhu watazoona anga asiriye. And then adirwa mvura dayo anongoti asiriye. No, ndapera pawa kuti saka ndakudzokera futi because this kind ndaita ndatozoona kuti it was a suicide. So ndamboti tozozvita mangwana tozoida sei ndikati tozomirira vamwe vangu because ndandingori ndega. Because kazhinji kana ndishanda ndinoendawo nemumwe driver, because kazhinji kacho kana kudriver ufana kudriver uri wega, unofana kudriver una someone. So ndangoti let me just go. Ndangozvisimbisawo. I prayed again. Ndadzokera ndatanga kutsvaga futi. Ndatsvaga ndawana munhu. Saka pandabata munhu iye ndanzwa kuti body nemadiscussion anga achitaura ndiye. Ndatofara kuti mission accomplished, ndapedza basa. Pandabuda ndine mufaro nchiti ndapedza basa zvakanaka. Ndichobuda kuti nacho job well done. Munhu yanga achinechi akavhariwa netsina yeya sataona. Paadirwa mvura ndopatabva taona kuti macolors anga achitaura anga describe. Beside my colors, uyu munhu manje anga atori different than musikana tanga kubuda. Musikana tanga kubuda anga ari fresh. Achiraudza maybe anyura maybe 3 hours or 4 hours ago, maybe 3 to 2 hours. So uyu manje anga atooma tokonya atochinja color. That means kuti munhu anga anyura maybe anga ane 2 days according to my circumstances ake. So ndapera pawa ukoona chita asiri vanozobva kuti usati jairire wewe ukuthi asiri imamuni mese kana pabuda musikana vanhu vafunga kuti maybe mukomana ari kunyepa vakufunga pamwe musikana wake wanga anaye. So atisapita mukomana there's something fishy on this guy, but ndazomutora paside ndakataura naye ndikamubvunza in a polite way. Ndataura naye ndazona kuti this guy is devastated, ari kushungurudzika chaizvo. Ndibva andiudza kuti azeshuwa ngoma ndatori naye ndatongomutarisawo ndona kuti alright, thank you so much for the information. Saka nini manje ndidive ndidzokere. It was difficult and kundirambe chingodhiva. As a diver I can't dive my diver in such place like this. Zingori continuous. I also have to relax for some hours because I say rest out. So then that's when I rest out. Then you don't get this one fabricate zimbobvisa china yayo tambo relax. And then concert ndovano tora more equipment. So concert yazoita kuti ndisazowadziwa musana wangu watora chinonzi
zvemadhongi safety harness vatora masafety harness ndobva vandisungirira kuitira kuti ndisastrenike wesizon ndaitwa pekutanga. So vatora masafety harness ayo ndadasi vandazopinda. Saka pandapinda pekupedzisira the dive it was better because I was not straining my back sezvo ndaita pekutanga. Even tambo if I brigade vabva vachinja tambo vadasachi tambo iri thick. But the last dive it was very dangerous because tachinja maangles. Ini ndoda kuziva chi kuti apa pane dhaga riri soft riri nani, apa pane dhaga rakaoma. So zvaitika ndezvekudai so taudzwa masecurumstances kuti akawira neapa nemubora anditi. Saka pekutanga ndachipinda neapa pamukona pakavhurika. So apa ndandajaira nzira yacho. Saka pandapinda neuku kuti handizokwanisa kuti ndiwane the first person wacho wanga achinzi aonekwa achiwira. Saka ndaifanira kuchinja location because kufamba kuti uende kuswima paswimiki unenge uchifamba mbichana uchipula nemaoko ako uchiita kufamba kudai so uchipula madhaka wakaholda breath. So tapinda neuku it was a struggle. Pakaomarara pamusoro ndanyura kusvika mumabvumu ine ndawa stuck kuti ndifambe kana kudai so dhaga rachanga rakaomarara. Ndati ndosiya ndoita sei because kana vanhu vachinoona ipapo pa that time the last dive ndakandichita kudedera makumbo ese kudai so kwete kuti I was freezing but I was just confused kuti am I going to make it and am I going to do it because it was a risk, it was a suicide. Ndanchibvunda ndapinda chandatora time ndauze kuti I need to relax ndangorarisa ndakangonyura madhaga emo ndichifema. Then chandazoudza komana fire brigade kuti chidhonza itambo yenyu even uku kwacross waya kunoku because kuti ndidzokere uku handaisikakwanisa kudzokera kumashure, ndaisikakwanisa vanofamba ndega. Ndavaudza kuti chienda neuku kuti vandidhonze ndiende kune dhaga riri nani rinofambika. Ndobva vandidhonza ndichiadvanza kuno kumberi, ndichiadvanza kumberi kudaro ndobva ndavaudza kuti let's carry on. Navo pasa carry on ndotanga kudzika mbichana chienda pasi. So for this time ndaita maminutes andisati ndamboholda since normally ndinoholda 2 minutes 20 something seconds ndo zvandokwanza kuita. Yes, so ndapinda kudaro ndaita breakdown yandaita ndoti pandadhonzwa pepaya ndazonosvika pane dhaga rakaomarara apa side kunoku. Dhaga rapa rakaoma zvakanyanyisisa kupfuura uku zvekuti ringa rakatooma kuti ndokuti kana kwakasa kudai so unonyura mbichana. Saka ndatanga kutsvaga ndawana munhu saka ndaida kukata nengiri madives again kuti ndirambe ndichingodzoka vandangoti ndiita sei ndiushu ndisazodzokere. Ndaida kusecha kuti ndiite sei ndosecha pese ndisazodzokere because ndaida kukata uchi energy nerisk. Ndobva ndahold a breath for a long time. Saka I was just holding my breath. Then ndakaisa mouthpiece on standby kuitira kuti if anything happens ndaizokwanisa kuti kana ndaona ndasuffocate I was supposed to push the pipe inside. Wakaisa pipe inside automatically oxygen pressure it just go inside you because kufema sekuti zvanga zvichiramba zvasingaite zvekukweva ne thickness yetsvina irapa. So ndabva ndakabata munhu wangu anditi ndandamuwana. Saka ndichitsvaga ndaona kuti I'm running out of breath. Ndaida sei ndadhonza. Saka ndadhonza vanga vachitopanika vaona kuti munhu agarisa. Saka vabva vangodhonza zviri fast ndezvanziri aggressive. Saka ininiwo ndandakabata. Saka pavabva vagwina ndinei pana ndakabata ndine ningirikini pana ndakabata kuti ndiite sei ndisaushu kuti chibundu chekuti ndibate ipapo. Saka pavati gwi chabva chaita sei chabva chaenda ndashaya tambo nditanga kutsvaga tambo ava vari kudhonza chandaita upside down. Saka musoro wangu wapasi chatanga kuzobuda makumbo. I was fighting with the legs. Saka pandazobudisa kudai so ndazorara nemusana
ndadai so nditsvaga tambo ndazoiwana ndati se ndabatira patambo ndidzoka but it was hard because ndandine tank and then mweya wangu achingobuda because my mouthpiece yangu yanga yadambuka mouthpiece yanga yadambuka. So for the last one mweya wangu achingoti chingobuda ndapanza. So ndabuda hangu, but I just thank you God for saving me, and thank God for being with me in this scene, because it was a tough scene, but with God I did it. And I just want to give thanks to Fire Brigade wangwaripo, wakumana bata basa, the community wangwaripo, and special thanks to Concert ndiwo vaita kuti sei kuti ndizosumuka ndiuye, but this scene yandibata, but panofana kutariswa because tauya panapa chaisa board 1 because handina kuzopedza the whole ngirikin gomba rese, because ndachishandisa search pattern nekuti unoenda kodzoka. Saka kutangira apa kushuya yaso kwese andinoda se andisanda search kuside. So we have to dive again to make sure kana pane madivers who anokwanisa kuyase toya va dive tibatsirane basawo. I'm sure kuti tinowawo zopai information chaicha kuti muchine vanhu here kana tamunhu. Basa iri randinoita iri vanhu vakawanda they think kuti maybe I work under police sub aqua. I'm just a volunteer anongoshandawo nesub aqua iteam rangu toshanda tese, but ndinge ndakazvimirira I do it for free. I just save the community, my country. As a passionate lifesaver, it's my calling. So I just thank God for giving me the gift of lifesaving. That's why I'm Coach Rambo, the lifesaver. My incidents and I can't this was some of them sometimes, and then only a few do one can't post over my platform, but mazhinji acho and post anaenda to post anaenda to ngopiwa authority nechi nevaridzeama kuti you can post hazvina basa, but most of them they are so devastating kana kuti pose condition acho vanhu vacho mune maburitsa anenge ari asingaite kuti dese tipost. Since 2008. Yeah, roughly it's almost maybe 90. Yeah. Munodhila sei nesituation dzamuri kusangana nadzo? Kazhinji kacho tikuona kuti muri kubisa vanhu vanenge vatofira kunge papapa, vamwe vaitotsvaga hama yavo vachishaya. Imimi munozoita sei? Munoenda kucounseling here, munoita sei? This situation says Nambotaura, my job is a calling. Everything that I do, I sacrifice. My incidents akadai so if I pray zvinongofamba mune zvakanaka, but mostly kuti hazvi zvinhu zvinongovhanisha from the scene. It takes time. Munongamba uchingovisualize sometimes mascene anenge akadaro. Let's say sometimes waenda for the first dive wafail. I'm not a failure. Zvinondirwadza kuti ndotambudzika, especially ndakatadza kukuta mission accomplished. Ndinoshunguridzika singaite kuti but how, why ndafaila chichaitika munhu achaita sei. So it's a calling. Saka amusati mamboenda for professional counseling, munongonamata kana maita basa renyu saizvozvo? Debbie Wessler, she identified something like that. We work together under Zimbabwe Water Safety Trust. She is the CEO, the founder of Zimbabwe Water Safety Trust. So she said, Victor, the job that you're doing just the same like what website does. The website goes for counseling. You have to do the same.
because you are dealing with dead people, the spirits, and your mind need to rest and to settle so that you forget about those things. So it was something that I was supposed to do, but naturally I'm fine. Tanzwa muchiti mimi amusi kuziva kuti pasapa hapana vamwe vanhu varipo here, zvichireva kuti itori basa richaramba richiitwa here kana kuti makamirira vecity council vaite kunge vadrena poonekwa kuti hapana mabhodhisi here, muri kuchadhaivha kupinda mukati futi here? Right, sekutanga kwakaitika nezuro mawira ndaita ndachiexpecta kuti maybe ndichaona mahanisakazi acho apo. Kwakauya deputy mayor nezuro, so vakavimbisa kuti kuchauya manhengerekeni mahanisakazi ekuti pasakwe, not knowing kuti anokwanisa kusvikira, tichongona kutarisa kuti asvike maybe nenyaya yemadrena nenyaya yedzimba, ndono kuti vanopinda nepapo. Kana vasingakwanisa kupinda, I'm forced to dive again for searching kuti ona kuti azvishuwa hamusina chinhu here. Iye takatotesa pamusoro tikuona kunge mutori nemhukawo dzaiwira imomo, iyo tikuona kunge pamusoro patori nembwa yakafa. Aiwa, ichokwadi, imbwa iri light, you understand, that's why mukuona kuti iri pamusoro yatostruggle nedhaga iri. So imagine kuti nini, how am I breathing down there, uchiona imbwa iri light ichitadza kutofamba vichitongofira pamusoro. So what I did today, it's God, it's not me. Saka zvoti munototi iri pabasa renyu ramakamboita mumashurumu iri ranga rakaoma kudarika mazhinji amakamboita? Yeah, this one is the most risky, although mostly mabasa andinoita ari risky. Ndopinda mamine nokuti munogona kungodhirika, ndopinda macroco attacks ekuti inogona kubatwa negarwe. So everything that I do, it's a risk. Tataura zvakare nababa vanoshanda naiye Coach Rambo vati ivo vanowanzobatsira panenge paitika tsaona, saka vamhanyawo vachiuya vachifunga kuti vari kuuya kuzobatsira vanhu vapenyu, asi varwadziwo zvakare vachizoona mugomba umu muchibuda mitumbi mitatu. Tauyawo pano patiri kuona kuti usiku hwanhasi kufuma nhasi mugomba umu maburitswa mitumbi inokwana kuita mitatu. Imimi kuuya kwamaita kuno kumauya makamirira bandiko ripi, munoshanda sei? Maita yenyu ndinonzi Pastor Simba Bapiro, ndakamirira inonzi Concert Convergence Community Emergency Response Team. Isusu tinoshanda zvisina mubhadharo, tingoro vanhu vari mucommunity vanongoda kubatsira. Tinonyanya kuda kubatsira pama accident scene we tinouya tichisvika accident ichiitika tinobatsira vanenge vakuwara, takamirira kuti ambulance isvike ichizovatakura ichienda kuchipatara. Saka tiri vanhu vanongoda kushanda necommunity and tinongobatanidza zvatinenge tinazvo kuti basa rifambe. Saka nekuda kwaizvozvo tadeedzwawo kunzi pane dambudziko raitika, ende ndine kutenda kuti chikuru chatadedzerwa ndechekuti isu patinosvika pese panoitika chinhu hatikurumidze kufunga kuti munhu ashaya. Tinototi until taona kuti munhu uyu zveshuwa there are no signs of life, isusu hatimire kuita zvese zvatinokwanisa kuita kusvikira munhu abatsirika. Saka tichisvika pano ndo chatatanga kusvika tichiita kuasesa kuti panapa parudiwa maresources akaita sei kuti tikwanise kupinda munguva pfupi pfupi tibatsire vanoda kubatsirwa. Pachitanga kuti vanhu vadeedzwe kuuya panzvimbo inoi, munhu akanga aona shamwari yake ichinyura, zvichireva kuti vanhu pavakadeedzerwa vakauya vachiti pane munhu anyura. Imimi zvakubatai sei kuzoona kuti vanhu vanga vachiti pane munhu anyura asi pozoburitswa mitumbi mitatu? Chinhu chinorwadza chaizvo, chinhu chinosuwisa, nekuti pari zvino hatitoziva kuti hamuna vamwe here zvekare. Saka patanga kuburitswa wekutanga anovanga ari munhukadzi, asi tatadanirwa unzi mune munhurume adonhera imomo. Patombotora kanguva vanhu takabatikana kuzosvika tati ngatienderei mberi nebasa. Saka ichi hachisi chinhu changa chichitombofadza pane ese masituation atinosangana nawo
ndinoti iyi yanga yakatiomei, but nekuda kwekuti basa ratajaira tangozvishingisa tikaramba tichienderera mberi kuti tikwanise kubatsira vanhu vemunharaunda muno, because panonzi pashaya munhu zvakanaka kuti vanhu vazive kuti chii chaitika, kuti vanhu vanyatsoona kuzorora pamweya yavo. Pauya vanhu nekuti tinoziva kuti vanhu vakanzwa kuti apo pane chaitika vanhu vanoungana, mutumbi wemukadzi pawaburitswa pane vabva vaziva here? Ndewe munharaunda iri padhuze here? Abva azikanwa ipapo here? Saka paaburitswa nekuda kwekuti mvura iyi imvura yakasviba, unenge usingakwanisi kunyatsoona kuti munhu akaita sei. Saka ivo vanhu vemunharaunda muno tinovatendawo zvikuru, vakwanisa kubata nesu mune zvakanaka, vabva vatiunzira mvura yatanga tichida kuti tikwanise kusuka mutumbi wanga wabuda, ndopazoonekwa kuti uyu munhukadzi. Ende vamwe vanga vatoripo vabva vatoziva kuti mwana wedu wepano, and it's about 50 meters kubva pamba pavo, munhu anga akutosvika pamba asi abva awirwa nenjodzi iyi. So zvinhu zvabata vanhu zvisingaite, but tinongotiwo ndo kuda kwaMwari, kutonga kwaMwari, but zvanga zvakaoma. Pazoburitswa wechipiri, tabva taona kuti tasuka zvekare, mva taona kuti aiwa uyu munhurume, asi anga achifamba naye ndobva ati haasiri, zvekuti vanhu vatombobatikana vakatomboita noise kuti unogoti haasiri yese. Kuzosvika tatozoona kuti no, mukomana atobatikana zveshuwa kuti uyu haasi shamwari yangu yandanga ndinayo. Ndopazodzokerwa ketatu, ndopazobuda wacho watanga tichida kutsvaga. Saka once again ndinoda kutenda vanhu vecommunity kuti chero zvavo vanga vatoidentifya musikana uyu, vanhu varamba vakabatana vachiti let's do all that we can kuti zvinhu zviendeke mune zvakanaka. Tikutaura nyaya yenguva iyi, panapa zvaitika nguva izvi, masikati here, mangwanani here, usiku here? Zvinhu izvi zvaitika usiku, kuma9 usiku. Isusu ndo nguva yataita sei yatadeedzwa. Saka iyi inguva yapinda mukomana wechitatu iyi. I believe kuti apinda nenguva dzadziri about around 7 to 8, but isu tazokwanisa kuwana shoko kuma9. Asi zvazoonekwa tichingoonawo zvedu, ana mazvikokota vachazoitawo zvavanoita, but zvanzvitoratidza kuti mumwe wacho anga atoone mazuva arimo, asi vaviri avo ndo vanga vapinda muzuva iroro rinova nezuro kuma9 PM. Saka isu tazoenderera mberi nekubatsira, kubva na9 tazobva pasini kuma3 AM rinova zuva ranhasi, because process zvakawanda zvinenge zvichiitika, kunyanya kuti tichengetedze mukomana anga achidhaivha mukati, so that hapaite futi imwe scene. So to make sure kuti equipment inenge ichitestwa paanodzokera pese, tiri kumutaima kuti asapererwe nemweya ari pasi. Saka tingati kubva na9 mumanheru kusvika na3 AM masikati pamba pachibatwa basa. Iye mukomana watataura naye uyu apinda achinyurura mitumbi iyi, akwanisa kuwana rubatsiro rwe rwekurapwa, nekuti sematauriro anga achiita dzimwe nguva anga achiperwa nemweya, ambotaura kuti zvinhu zvaanoshandisa chimwe chazenge chadambuka, akwanisa here kurapwa? Yes, saka mukomana uyu anonzi Coach Rambo, zvandambotaura pekutanga kuti isu patinodeedzwa kunzi pane chaitika, isu tinechida kutongomhanya kuti tichengetedze upenyu. Saka ndiye umwe wevanhu watinotoshanda naye tichiziva kuti uyu mukomana uyu anogona kupinda pese patinenge taona paritirikise zvazvakaita panapa. Saka mukomana wacho mukomana anozvishingisa zvisingaite, ambonotariswa but akufanira kuti anonyatsotariswa chaizvo because sekuona kwamatoita anga atodzoka pano ari kutoda futi zvekuita sei zvekutodhaivha futi zvekare, because zvakaitika panapa zvakamubata. Saka muchinguva chipfupfupi achadzokera zvekare kuti anonyatsochitariswa. Pakushayikwa musikana wamati anogara pedyo nepanapa, tinoziva tikatuma mwana kumashops unongochiti aiwa ari kudzoka, kuti munhu akabuda motasira nguva yekudzokka, anga akutotsvakwa here musikana uyu, zvekuti pamwe pane zvamambonzwa here unzi pane vanhu vanga vamushaya vachitoshaya kuti aenda kupi? Tatonzwa kuti musikana uyu anga achitsvagwa, but havana kumbozvifungira kuti angange ari mumatope anga ari apa, asi vanga vatobvira kuma5 chaiko vachitomutsvaga kuti sei asati adzoka. Ndo zvaitika.